vakanongora vana vangu vaviri vatsoka ndobva uyatizvoni ngandipe foni yangu odyo irimo inotodaro ngandipe foni yangu ndikati foni yako irini zvikanzi 2021 pane mumwe sponsor atanga tinaye kumba kwechenja nakatora foni yangu neuyu mukomana wakamamino vakaitengesa ndobva ndibva ndamuti mari zvikanzi $5 ndikati foni ndoyawanokorera vatsoka zvikanzi ngandipe foni yangu ndimupe tsoka yake odyo irimo ndobva ndati zvoni no foni handisi yanzi $5 ndibva ndazoti mbudzi inoita $10 saka iwewe ndiri kukupa $10 wondipa tsoka yemwana wangu handiti zvikanzi ndobva ndatomupa $10 ndati ndobva atotora tsoka munhingiriki mutochi anga akaisa mukati metochi ndobva andipa ndakasumuka pakaringa foni ndobva sei wanokora pasi vanonokora pasi akuita sei pamuperi wanokora pasi kuti urite sei dhaga iro vaiti vada dhaga pamusoro idari inini ndini ndakamhangara nyaya ndakamharira vakomana vakudzimalaisha chasi peswedi mamina natakudzwa samanga vakanokora vana vangu vaviri avachinzirai nangezo vakanokora vana vangu vaviri avatsoka vakomana vari 4 vari 4 vanokora vanani vaviri vari kutsoka dzavo manzwa vakomana makanokora tsoka kwete changano kwete changano vari kuramba mai asati varamba ndakataura saidi ravo tizosvika makanokora tsoka makaita sei bwana ramai pamusoro changano chakaitika ndechekuti isusu tine gomba rataimaina mushure mekumaina takasiya mugomba imomo tine matombo atakasiya matombo taasiya kudaro takabva taenda kumba vakomana vaviri vanova natezvara vava kuchenje nahenyu vanonzi vatikanokora tsoka vakanopinda vakatora matombo aya vatora matombo aya isu takamukira kuenda kubasa na 2 o'clock am tasvika ndokusvika matombo aya asati abuda panzvimbo taona asina kubuda panzvimbo ino vakomana ndosenza navo atezvara vangu nemuzukuru wangu nemukomana muvakidzani wedu atosenza naye ndokuti akomana matombo taawana hatinganetseke kutsvaga vanhu nekuti tapinda pasi takaona pane zvidziyo zvairatidza kuti ndezvepamusha tabva tati kuna vamwe vakanga vatora matombo aya tana tezvera wedu waita sei vatora matombo aya isusu padaro ndokuchiti hande tinoona chi kana tezvera wedu touza kuti mwana vaitrenyi akaita sei akaipa ndokuenda pai ndokuvaona vakanorara mumango akarara natsano mukaitite sei titaure nyaya iri panapa hapana akambomuka vakaramba vakarara eva iri kuma3 hapana akamuka 3 am hapana akamuka takati ndikatimirire kuchena kwachena ndobva tati anatsano vaitite sei titaure nyaya maitiro amaita akaipa imuri wanyarikana mufanike muchiita zvinhu izvi havana kuuya kana kutaura nesu vakaramba vakanyarara amai pachitiwo chese izvi vakanga vasipo 2 days later amai vauya ndokuti vana vangu makanganisirano handidi kuti mugare muchinetsana uyai titaure ndokuti vari ava mai ndokuti amai vatisedza waite sei hande tichinzwa kuti vari kuti chiine chiitiko ichi sezvo vakomana vakatikanganisira tiri kukurukura chiitiko ichi ndopa takazonzwa amai vakuti manokora vana tsoka vati manokora vana tsoka zvinova zvakatishamisa kuti tanokora vana tsoka isu tauya pano kuti taure nhau yekuti takakanganisirwa tikabirwa matombo edu ndobva amai vachiti manokora vana tsoka kudaro amai ndokuchisungwa chiti inini pane zvino zvine zvandida kuita regai ndione vanhu kuda kuona amai ndokusunga ndokuenda ini ndokusati takambogara patanga tashedzwa naamai pai takagara ndokuti amwana mazviona zvaitika toita sei mwana handi kumba toenda kumba 2 days later ndopa ndakazofonerwa inini zvikanzi ndimo vachazere ndikati ndini zvikanzi inini ndiri mupurisa wamambo ndonzi chadereka ndinooneka kushamba zvingaite here ndikuonei ndikati hapana chakaipa rega ndiwechi kushamba ikoko ndikuonei ndokuenda ndokunoona vachadereka ndokunditi vachasi mune mhosva makasunga zvinonzi makanokora vakatsoka
ndokuti alright wabva ndipasamuka ndosaka ndiri pano kuchanga saka una kunokura Tsoka andini pfungwa yokuti wewe ndanatsano chete vakaba wakanga waitora papi patikanopinda pasi takaona pane midziyo inova iri yepamusha unoziva here mabhaketi maviri unoziva here kuti mbavha inogona kutora midziyo papo inosiya panzvimbo kuti kana zvaakutsvagwa zvinongonzi ndo papo ausati wambozvinzwa uchenjeri hwembavha kana achida kuba kuti mangwana angazopfuma achinzi ndiye mbavha ndo vachanziwo pamushapa ndo mbavha inosiya chinhu chopamusha ipapo panzvimbo. asi pamusoro paizvozvo tataura kuti uyai titaure nyaya iri kuhu havana kana chavakarisponda zvinova zvakazotipa proof yekuti vanhu vanondirwa nekuti dai vanga vasiriwo dai vakauya kakashanda nokufungidzira orega mai munombo here wasoka umbo wacho zvavakaita vanava ndakavaunganidza sorry vasata vapa umbo ndokuzva nyaya yakaitikirana vana vakaitikirana andiva mamuri meva yakaitwa nyaya yekunokorwa Tsoka yakaitwa ndiripo ayo yekubiwa kwematombo ndanga ndisipo makazi makainima ndobva ndauya kuti ndifambe nemi kusvika vana vanokorwa Tsoka ndizvo imimi manzwa kuti vanonzi vapa matombo vanhu vakaunganidza makazoti ndikudzoka ndidiro handida kuti ndikudzoka wakati zvazvakaita ndinotori nemaripoti nemaodiyo zvazvakaita ndavaunganidza uyu mukomana uyu nemunin'ina wake vakaenda kumusika pamasauzi ndaunganidza ava saka uyu kuti akateera ava kwamasauzi nobva anonokora Tsoka vaine vakomana 2 umwe muzukuru weava nomwe mukomana mukureja wepopo avanokora Tsoka ava ndavaunganidza mudhara kudzi akadzoka kwamasauzi atonokora mukomana Tsoka zvichiratidza kuti atumwa nemukwasha nevakomana saka ndazobvunza mukomana kuti sei ana chenje vasina kuuya kuti ndakugadzika havana kuuya ndobva uyu kudzi handiti zvoni vana venyu havasi kuda kuita sei havasi kuda kutouya isusu takutoenda vabereka masichero ndobva ndavati garai pasi ndinotora vakomana ndinoda kuti muyanane nyaya idzi tiite sei tidzipedze matombo anomirana shuwa vakaresponda ndibva vasara pavo ndobva ndaenda kwamasauzi ndokusvika chenje raina hengi vatori kumukata wepamwe kuzvinzi vaenda kuwepo ndobva ndavatira ndikati ini ndaunganidza vanhu kumba kuti ndikuyananisei panyaya dzavakaitirana kugarisana here zvoni ndakatotera ava ndatori nehashasha ende ndine intention yekutonzwisa kuti zveshuwa vanhu vanogona kunge vakamba vateaatiza uyu ndobva akandipindura akati tiri kuenda kuprofita kuwepo tanokorwa Tsoka nani nakudzi ndikati chimirai kuenda kuprofita handizotanga tapedza nyaya saka ndadzoka ndobva ndataura navo ndikati imimi vakomana handausi kutotanga kutaura nyaya Tsoka ndakati taurai nyaya yematombo mukomana uyu anonzi previous day kuti ndizovaunganidza ndakaswedza 2 days vasina chavataura asi ava vakanga vandifonera kuti mukwasha andibira matombo netimu yake nekuti vanochera makombo akafanana saka iri ndaitarisira kuti semukwasha acho vachikudza kuti amai pano pane nyaya saka ndakazobvunza uyu mwana ndikati panapa pariraiti here akati pariraiti ndikati unoti pariraiti sei ava vakomana vakafona kuti takaita sei makatora matombo avo zvikanzi ngavakudzei kuti matombo evakanga vatora kuchii changa chaitika ndati iwewo matombo acho nawo akawana kuti zvikanzi ndakaona pamasoro penyu pamusoro pegomba rangu alright fine saka kosei usina kundiudza ndobva andipindura kuti ini ndangomirira kuurayiwa nekuti inini ndofira zvinhu zvangu ndandamudza kuti ini ndikaita police case nekuti vakomana kuti makambangara matombo imi musina kumhangara musina kuzokudza kuti vakomana kutorai matombo zvinonetsa but handigoni kuita chinhu ichocho ndisina kupiyananisai sechi sevana ndobva ndachengeta shoko rauyu tembo mudiki kuti paambotaura kuti ndamirira kumurayiwa chii chiri kuitika ndobva ndanyarara saka ndazobvunza mukwasha maaudiensi nawo ari mumufoni matombo makaona kusvikanzi takatanga tapinda mugomba amai ndobva taona mugombo makarohwa matombo marohwa matombo ndobva ndaziva kuti ndanatsanga ise patakabuda pasi pegomba ndobva ndaona matombo ari pamusoro pegomba zvaipindura mudziyo zvirimo ndikati mukaona matombo ari pamusoro pegomba uyu akaona kumusoro kwegomba ravo chachirudzidza statement 2 plus ini ndaitobhirwa kuti matombo anobiranwa uye vanhu vangu varigona kungabirana tsanawo nokuti pamwe chete saka chandaita kuedza kutanga kuita sei kuvayananisa ndobva ndatomupindura ndikati chavo mastatement enyu aitatu uyu ari kuti matombo akatora kumasoro kumusoro kwegomba revakomana imi matombo muri kuti makabva pasi mukaona matombo ari pagomba mune mushonga here wekuti imimi kana muchinge mabirwa munhu anokanganwa chinhu pai pasipoti imi mozoya muchiwana ndobva ati aiwa ndikati
right kwewewe kwakanomutsana tsana uchiti ngatitauranei wakataura shoko rekuti nekuti uyu akataura tsano vake vadikavo kuti zvoni imi mitano ndimatora matombo angu vanangu akarara ataura kuti 3 am handitika inini ndokuvhiringidzai maguta kunyarwa saka vana vakatya kumuka nekuti ndandisiponda ndaenda kunavo kuti tsano vanozoita sei vanozotirova saka ndakuvabvunza ndati mukwasha urikuona chinhu zvakaita wani waifanwa ngosera matombo toabverifa kuti hasi mugomba makwere kana kuti akamira sei ti uri kushanda pamba pangu munda mangu pachivanze pangu waifanwa wosotaura kuti amai ndonyaya dzaita sei dzaitika saka iwe kuti matombo wakatora pagomba uyu bhururi wakomana wati matombo ndakatora kumasoro saka inini handichisina chokwadi chekuti vakomana wakatora matombo nekuti ndandinomboo kuti matombo anobirana saka zvadaro ndopandakati iwewe kuti pawatera ana chenje wanga wabhuya kuzosunga bhegi kuda kuenda netsoka yemwana wangu kun'anga nekuti wangu watosunga mukuende kuti zvoni vana venyu varamba kuya kuzotonga iwe wangu watora tsoka dzachenje nekuti chasi ana chenje havana kutadza kuya kuzogara padare rinei but vanga vakuenda kumaprofita kuti aita sei tanokorwa zoko vasina kuudza inini amai vangu ndobva uya ati zvoni ngaandipe foni yangu odyo irimwe inotodaro ngaandipe foni yangu ndikati foni yako irini zvikanzi 2021 pane mumwe sponsor atangati nekuda chenja nakatora foni yangu nekuyu mukomana KuMine vakaitengesa ndobva ndamuti mari zvikanzi $5 ndikati foni ndoyawanokorera vatsoka zvikanzi ndandipe foni yangu ndimupe tsoka yake odyo irimo ndobva ndati zvoni no foni handiri yanzi $5 ndobva ndazoti mbudzi inoita $10 saka iwewe ndiri kukupa $10 wondipa tsoka yemwana wangu handiti zvikanzi ndobva ndatomupa $10 ndobva atotora tsoka munhingiriki mutochi anga akaisa mukati metochi ndobva andipa saka andipa kudaro mukomana muzukuru ambuya kana mapiwa tsoka 1 vakomana vakuviridzira tora tsoka dzevakomana vese vari vangani vari 2 that previous morning 3 am yachona iyoyo vakauya vachida kutanga kupinda mugomba uyo akatenderera pamumba mati pandinorara ndobva atorovera parata ndobva ndatongorera nepahundu ndobva ati ndiyani saka akazvinzwa kuti abrown ndobva atopindura ega kuti ndimukudzi ndobva ndamuti uri kuda kuita sei haana kundipindura ndobva ndanyarara pati nzira inoenda kugomba kwavo nekunemba yangu kwakatosiyana akatorova maraundi akati imbudzi here imbwa here saka pakazorera parata patirikupidzira munhu ndobva ndakaziva kuti munhu saka nguva yaakandipa tsoka ndakazviziva kuti kunyange pamba pangu futi ane zvaaita but tsoka akandipa zvitori direct maodyo ndinawo tsoka akandipa ndinayo ndobva ndavati imimi ndachida kukutonga zvekuti muirane pakushanda sevana but iyi amaita yetsoka hakuna munhu anotora tsoka yemunhu kana bhachi asina kuudzwa neng'anga kuti uyane bhachi uyane bhutsu uyane tsoka saka matori palevhel yepamusoro kekuti kanyaya kekuti matorerana matombo ndokavanokorera chi kavanokorera vana tsoka kana iri nyaya yefoni ne 3 years ago ndoyaunokorera tsoka nhasi plus imi pana pamagara before 3 years muchiwirana muchita zvinhu iwe uzonokora tsoka nekuti zvoni kune chikwereti chefoni 3 years 1 2 mese manga makutorongedza muri 4 kuenda kureva kuti ise plan dzichi kuti vakomana mapa vakaba matombo mukasandiudza manga mapa mhando yepamusoro yekuti mura kuita sei mura kuva roya nekufamba matombo saka inini handichagoni kuti nditaure neni chasi nobva ndamubvunza kuti chasi iwe wati matombo wakaona pagomba uyu tako ari kuti akawana kugomba revakomana ndokune maso vangu uri kuti chii ndobva atombotaura ega nemuromo kuti saka manga muchiti zvitapo zvatakatorerana tsano zvechinatikanogai zvingaite chi ndikati iwe uri mukwasha muri vana taura zvaunoda wega mukomana wetochi mayava kukana nayo Yakaita ndekuti ini vakomana vakange vari panozvomasaufu panomakevheti panozvozvinyikwa saka ndaenda nzvimbo iyoyo vanga vatatu nimwe anonzi mobi vatatu ndikaenda nzvimbo iyoyo vakasvika ndibvunza machips patengeswa machips ivo vanga vakagara panobikwa sadzi panext batch pavakasumuka vachienda vakagara ndimira machips apiwa vanagara panzvimbo iyoyo ndopaka ndakazodzokera bhozi vanga vazvauno nahama yangu pesapo ndopa ndakazodzokera nditi pamwe vakomana vaenda kupi vaenda uko tiende tinoenda tinogadzirisa ndakasvika vakomana vasiko kwaiwo dhagara ukazopa amai ava kuongorora kupi amai ava tigere tichitonga ndira mbudzi ndati dhagara ukatambidza amai ava ukaongorwana kupi ndakatora pandakasumuka ndinoreceiva foni pakaringa foni ndopa ndakasumuka vachiti ndipe dhaka mumwe anga ari mumashure kwako nemukomana wanoshanda naye anga agara shamwari mumwe ari padiva iyo
taura zvinozvikani utira kuti ndipe dhaka ndokura dhaka racho iro ndakasumuka pakaringa foni ndopaunokora iri kuseri kwaunokora pasi here patanonokora pasi akuita sei wanokora pasi kuti urite sei dhaka iro vaiti vadadhaga vaiti vadadhaga wakavapa kaiwe andaizoti vadadhaga terera kuti vanhu vachitaura kaiwa wakatotonga nditotonga iweyo tichinzwa zviri kuitika wazvinhu kana watora chinhu uchinzi ndipe chinhu nomunhu uchimupa ura kuti waita sei waitora kana kuti wakakurova chawakatorera dhaga uchivapa iwewe chii iwe uchiziva kuti ndonyaya yamakagarira ndomhosva yavari kutipa amai avo iwe wotora dhaga rachiwapa udopo ruziwa iwo wakadii kubvunza amai avo kuti dhaka ramikuda nderei koza kugoneka kungonzi ndikuda dhaka iwe uchiziva kuti nyaya yedhaka ndoyamakagarira handiti kuti muzogara paitaurwa nyaya yedhaka yekunzi wanongora tsoka ndobva wanzi naamai avo ndikuda dhaka iwe wobva watambidza dhaka ko dhaka iriro ukavatambidzirei dhaka ndakatoda ndizive kuti vanhu vakaungana vamwe vakuserwa vari kungeino ndandiripadze zvangu ane dhaka rakazogurisa amai avo vakati ndipe dhaka romwana wangu iye achibva abvisa chivharo chefoni chetochi mberi kwacho ndobva abvisa dhaga baatambidza dhaga yaiti ndipei foni yangu alright chingoipedzisai chasi chakandiweva kutanga kunzi ukwasha wasvika panguva yekutadza ukwasha muchamate zvako kana uri mukwasha unofanira kumira semukwasha asi zvavakuita vanhu vanate zvaro vacho vawakagarira iva ndivo vavakuda kukanganisa pamusoro ichangamira nyaya yekunosvika na 3 o'clock am inyaya yekuti mukumaina unenge uchida kuti ubate nguva haisi nyaya yekuti pane zvimwe zvinhu zvangachida kunoita nhasi chiona uone kubata kwako nguva kuye kwabva kwaburitsa dhaka ende pamusoro peizvozvo handii inini handina evidence yekuti kana vakandiona kuti ndine dhaka dhaka tatine mabi ako aunai pamukabirwa matombo kuva mabi yangu ane dhaka hazviroka kuti inini aiwa dhaka chinhu chinogarirwa ndakamutuma evidence yacho kuti ndakamutuma terera kachasi chiitiko kwazvakaitikira ndandiripoereniimboteerera chasi chiitiko chakaitika chokubirwa ndo chakonzeresa kuti pave nedhaga unyazondinzwisisa dhaga uye haambotora dhaga chete musina kugara pasi achiita zvake wega nokuti haasi ndiye abirwa chete mese muri 4 makabirwa zvichireva kuti makagara pasi ndobva maona imimi kuti matombo edu zvaabiwa todii ndobva matora dhaga ndobva maisa kuchinhingi chetochi foni inge yakatakura hanhu here kana yakatakura mumwe mwana ndoko waitakura waida kuenda kuasi here nemasamples evo ndomudzi wangu tada kupendera masamples evo anga ari kuseri kwepaucha handiti pamusoro apo waida kuenda nako kuasi kuti mutese kuti mune uchuma ingazvichia ongosira mumwe munhu akabatwa nenhingi yacho ndiani nedhaga anga ane dhaga achiti pakati penyu mese muri 3 ndiani ndiwe riri dhaga retsoka aiso idhaga remumaini kasi anga naro ndiani ndiwe chasi uyu paakanotora dhaga remasamples iwongo uri kuti ini ndakatorara pamaini pakumba pedu vangadadzina amai uyai ndikugarisei topongwa uri uyu oizere kuti angaenda
andineza ndaiziva hapana uzoiziva saka uyu pakena ndotodhagare masembozi epamaini iwo ngosingazivi hapana chandaiziva changamira kana kasi masembozi wada kuziva kuti munei ndisowawatsaka matombo waizeerani chuma here inini zvemasembozi zvanga zvisiri mandiri zvanzi zvisiri maori saka zvanzi munani ini handizivo kuti muhana dzemunhu haukwanisa kupinda muhana imwe kuti machitiko chagumbo kusvika baba uzvizive womutiitesa kuti kurwadziwa kwake neni kwakasiyana muisirei mbudzi dzake nato ndekanywapo akandiparegwani pati akatora resi uyu mwana wanzvudzi uyu usukuwa aiwa ivhura ingosanganiswa kana mbavha dzasanganiswa hapana pano mbudzi itsoka yatsukani tsoka dzanga dzakatokwana ipapo saka amai havapengi chasi amai havapengi uyu right iwo ngowagumbuka kasura intention yake was bad ava vakapa zvoshuwa kana kuri kuba vakapata but intention yako ingerichi intention yemukomana inge kaipa kunyepesha haubvume imhosva chikumbiro regero namai zvamaita mba kwenyu izvozvo kugama kuti amai ukumbire regero ngosanangura pasina basa sanangura chimuisirai mombe nembudzi kuti azive tsika yakaipa munyika mamusha hausi uchema here chichemawo handitsoka kwazitorerwa wazitorerwa tsoka dzacho chimuisai siyai nyaya pambudzi nacho adzidze zvakaipa munyika unozoti kuroya vamwe vakazvarwa zviri muropa vamwe vanozvitangisa nenyaya yekurwadziwa zvangoda kuita unokara zvisiri izvo asi amaidzidzisai vana kuti kuba kwakaipa kuba kwakaipa makanga maita mwoyo wakanaka wokuti vana ngavayanani asi vana vanofanwa kutsurwa tsika yavakaipa amai mamusipo izwisai kamai makaisa kuna mambo nyaya ina achada kuzvasaidhvei ndada kukuudzewo mazira andiita kuti ndinomaina zvokudaro saka ndikudze zvamunotora mweya kuti tinawo tikutonga kata akumatombo unenge wakasiyana mweya unochinja nokuti ukwa aufanwa kudzukurirwa kubvisirwa shuga yako pamuromo hazviiti ava kumana andinoda kuvachaja zvipamutemo ndivachaja nokuti muzive tese munofanira kutaisa pasi mirai kuti mubvunze azvichenesi vaona kuzvitenga haabvume nokuti vamupa defense kudaro vana vanotadzamai inonosaina iyo mbudzi dzakona todzida sande ini vanhu vagarisa zvakanaka sande ini inonosaina sumuka ako zvichachinja inge wataura wega kuti zvokunongora tsoka sumuka uendoko pane zvinopfuura ipapo iwe sumuka unosaina bhozi yanga wasasaina ndikuziva kuti nemhosva chasi haana mhosva ino saka ngaazvinganosaina mbudzi nazi wozogona kumusvitsa mumbi unokora tsoka kuchiita uwe une 17 years ko paunosvika 70 ndoda tiite munamato kuti varoi vese ngavapi chiko iro wadakwedzera amai vana akatadza kudara akatadza taurai changamira tambokumbira kuti vakomana vayazisa ava ndo amai vakasara pamusha baba vavo amai mupapa saka chandangokumbira kuti vakomana ava vavo totonetsambe mumapurisa egore rapera vambovafungwa vamagazambuti ivava vakomana vaviri vavo totonetsambe mumapurisa vakanomboka kuchaisaaaa kumapurisa vakaona komugomba mava matsvuka vanobva vapinda voba vosiya vauraya mbari yemakumbo saka tikukuranda dzamwiziraiti kuti ngavashande vaite zvinhu zvavo ipapa vavhura makomba pamberi pegomba revava izvozvo so zvakaimhandi twanowira kutomera mavo saka takusiiinavo mama wangu amai ngavagadzise nyaya zvakanaka chisumukai vaimugarapo muchimbodzwawo mambo achitaura handizva maufambira zvaita veogara apa munyika ivevo nemwe wacho mwaino mazodanza taura history yavo amai macho zvishuva kuba unoba asi apa hasina wakapa
ndizozvo kasi vanoba aiwa don't generalize things natisi mweya wekugori ndinoziya kasi vana vakambobaka isi tiri vanayo Azi? Pati pada ikan, aku beratuma kumbang ke kumbari. Ini jangan mi. Yo, sila sawa. Uyu wakomana akuvhura gomba katatonzwasisa kuti kuradza kuti sembo wakaiona saka ini handizozvasiya ndisati amai asuduruki sembo wakaiona ndisovakuvhura ndati ndinotonda mai nazokudaro saka ini amai ndida kuti vakomana vabhadhara iwe unobhadhara mbudzi kuchinjana iwe unobhadhara mbudzi wobhadhara mbudzi zvoda kuti muve neukama hwakanaka chuma chikaputika munhu wese anofanira kuti adye muda kuita kamweya kutoka kuzotizvarisira fana anoita zvemabhemba kamweya kekuda kuti ndini kamweya kechindini ngati kadezvo sumuka iwe 18 years wakura zvimiririre nhasi ndinobhadhara sumuka zvino ndikakunzwisisa chatongani wanchachaja nai makomana mati amai chirikutaurwa nemusikana kuti vakomana vakamboma mukati megomba munhu anga anoripota kumapurisa kuti ngomba mangu mabewa nevana vanatete hazvina dzekurodzisa kutanga amai no imimi muchiregedza yenyu yapera ingwani nyaya yenyu yapera kana idzi hondo dzokumba kwenyu munozoenda rimwe zuva kumba ndiri furi patakavhara dare munongoya nemhuri kasafana kuti vazoita shungwe kunonobora gomba tembo kuti vanogara kubora gomba vamberi pedu vakanga wapa sembo vakariona basa redu ndokufunga takamira pano takasafunga nyika inoparara basa rikaiti toke tiri pano basa amwana hapana anozoti kudenga ukuru tikaenda ndinodzoka ikadandasi ndokuona usovhari panotsi pambo matongira mukaita haita saka rikaititoke tipa ondonzigara kuzogeti mama haivoti jese 1000 but andiningudukide chikotsa chinorwadziwa hapana nda kuti uite una wakanaka ava matikukwasha iwo chiyo wiriranai ndo zvikuuraya nzvimbo dzedu dzamukona tikuitira bira riri kuitwa musa 26 ndinokuitira imi nokuti tichenore nzvimbo dzedu mweya wokubata iwowo utsinye iwowo uchapedza wakupa kuti muurayani makombawo kuitira inini kuti mudye handizvozvo zvino makataka laziness inouraya mozviziva kune vamwe vakambovigwa nelaziness kutoonda nekutedza kushandisa maoko chiko imi mapana imi umana vanavo tinovarayira seronai amai muda kutaura ini ndapinza nengama airike ndichava chitaura tete ini titendesingatotaurizama issues enyezi saka ini ndoda kuti ini ndakuri mimika mukukozesa kuti vana vasawirirana taurai zvenyu ndinodaira kuti takambouya mudareni tikasvika pakunzi toda kuziva kuti muri zvemaini ndiani tikaenda kuhaikota inini ndakanzi ndinikuridzechi nemaini kuti maini yekeri yakudhara baba wedu pavakapinda hanzvadzi yaisira inini hanzvadzi yaisira inini ndobva yafa ndobva ndatakura zvese ndobva ndaenda ndobva ndakwanisa kuchingisa chii mugodhi vakadzi ava vangu varipo 4 wehanzvadzi yangu uyi namba 3 ndozoya namba 4 namba 1 uyari yapo handitika ndakadaidza vakadzi vangu ndikationa izvaitika pano imaini handitika ndokumbira munhu wega ega achagosponsor vake ochera nokuti inini ndichachera mari yandichawana handizokwanisa kushea kwamakaita sei madzimai vamwe tiri vakataura kuti aisisi tete takuita sei takuenda kuwana kwenyu nokushaya kwenyu nokuzoziva kuti takaenda newana vanzazii uye akati ndinogara ndikati zvakanaka muroro tagara kudaro ndakazoona ndakuraidza kudaro kuti ndinofanira kunge tisingasvike pamaini ndofanira kunge tisisasvike pamaini ava ndobva ndauya munomakatitobhadhara ini ndobva ndaramba ndobva tabaenda futi kudare ndobva taenda ndokwa vakazooa saka imimi makaroorwa goreri
ndobwataura maini yakapfekwa gore ndobwataura mukadzi mukuru ane marriage certificate ndiwe yari yako sei iye asiri kuda imi kuda kuti muite sezvo ndinoda kuti inini namaiguru kuti tongi zvakanzi namaiguru wacho inini handigoni kutonga nokuti ndakauya pari paatezvara murume wangu inini anga taitogara kuproject teta vana baba ndovaigara padovaigara kumaini saka inini handigoni zvakanaka zvakadaro inini ndobva ndaita semurora ndobva ati ndine munda ndobva ati ndine munda kudaro ndobva ndaenda kuna Mr. Ndofa ndobva wataura kuti amai avo vakandinyepera zvokuti inini ndabva nokaranda ndaenda bva nokumba ndaita nepepa racho saka ndabva nehospital amai avo vakanditi maini ndeyangu but now ndikutonaso kuti maini ndeyani ndoyatete twist pasi padani ndevaridzechi ndobva anyora bepa rendofa kuti zvandakaita zvisirizvo handitika ndobva ndasiyana nazvo inini handigona kuti ndirambe ndine bhodwe nowe kuti ane vana vanjodzi yangu kana mudzimai wangu chero unobva takabuda makati mudzimai wei asi iye hadigoramba ndichidzokeredza izvozvo izvozvemakore sechisa muromodzi soda okay ndapedza ini ndapedza ndandosaka chisa soda muromodzi ivava zvinzwa zvandataura ndochituma vana ava kuti chiendai kunoshanda ndione mari yekuteresa mugodi iyo nyaya yekunzi ndanokorwa tsoka ndaita sei ndoyandisisi kuenda maini nokuti ndinobva nhanzi wakatuka wakaita sei wakazodii ndine gore ne8 months handisike pamaini ndochituma vazukuru tichichera inoone mari yekuteresa mugodi ye zvine zvigomba ravakachera vakomana rakarakuda semburi ndiri kutoona kuteerera maini uyu akabva anopega apa bvapega apa kana iwe ema yacho yakauya zvinhu zvatinazvo zvawaita pamaini pabhigi maini yandikaisa kuema yavakapasa yese kupasa wanoita zvakanaka ira asi nini handiende kumasharedzi mhosva nokuti neiza kumuroora but iye muroora teererai amai tete kana mataura kamoteresa kuna kutongai ozimeavanodakidza zvino makaita shungu kuda kuendera kuteerera indinorwara sei mani ndikutosimba ndosamukona ndikumwa mvura ndosaka ndabhadharisa vazukura chitsotsi chese tochiziva maichikumaini hapana sembo rakachitaurwa apa ava vakatoona sembo hapana ndosaka vanovhura gomba ende pana zvokuti muchinja nemazwi ndatini naamai ndosaka chidira muromodzi ini ndobva ndazadzisa kuti ona muromodzi wakutengwa kunext door pana pasina kuenjoya muromodzi watanda wakwira fenzi wadai une problem mugurai warusera achautema noda kusera noramba chitema kunyeverei saka pamwe pacho ndataura zvinhu zviviri sinario iripo isai soda muriwo chikoke kana tikangauramba uchidyiwa kunext door uko hazvina kunaka hazvina kunaka temba toda vanhu vanowirirana muriwo unoda kudimburwa urambe uchitema nhanga ari muchi ari mumba andapedza ifuna yangu yakanaka amai dzikamai ava ndaatete venyama ndoti mudzokere munowirirana handisikuda kwenini sei vakadzi vane mwoyo wokurwa nai mamai koni makabuda muno musina kutaura pakaitwa meeting asina mashoko akabudasa kutaura haanyorwere paliste vanhu vataura kwemimi sei muda ndikunyorei kune munhu ari absent muripo ngativhare nyaya ini nditoda kuti tibatanei zvinzwere dzokerei kumbobatana atembwa migode amai ava vakagona kutyoka vanorarana goridhe rinobuda asi makaramba kuita zvamukuita izvo findifindi makadzisa vana ava zvanoda kuita zvino ndakukuita kuti muite zvinhu zvakanaka muswaka sande mese ndazviona munowana nokutokona munhu aziramba achitaura chete anowana amai anowana pano ndoda kuti muve musungirire mbudzi kwasabu kwawo ndiani ndimuringai ndoda kudzora sande makuseni na9 o'clock mese unoazvizwa shamani iwa hauna mhosva chendeko kusungira mbudzi dzotozona dziri koko tete batai muroora mubude nai ndiwe muroora mudzimai wenyu endai batai muroora wemuende naye tete hamuzotora muromo basa ramambo ndinopatanidza vanhu
Makatomira kubatana.